Panguva inokonzi Comrade Bombshell Geza aizikanwa kuti he was the main and the foremost critic wemutungamiri wenyika aiopoza presidency yaPresident Emmerson Mnangagwa, matongero avo pamwe chete nezviito zvavaida kuita zvakaita sekuamenda constitution, maissues of corruption. Panguva ino Bombshell Geza achitisiya aiwa achifuka rake ega. Panguva ino kuonekwa kunzi kwasara threats ari kunokonzwa akaita sana VP Constantino Chiwenga aiwa nemamwe magenerals mashoma. Sarabada mashoko mudanjiko panguva ino pamusoro meeting iri kutaurwa panapa namajeros aiwa to counteract these remaining generals. Don't subscribe or like on the bell icon. Tibina paende majeros mudanjiro GT reports that Mnangagwa had a meeting this evening at his Borodo private residence, attended by his close confidants. Impeccable sources say it was about Chiwenga Sanyatwe, and they wanted to know the whereabouts of Rugeje and his activities. Do mashukari kuda panguva ino pamusoro aiwa pema remaining generals akatora action mugore ra 2017. Panguva ino kuchionekwa kunzi they have managed and they were successful in deleting Comrade Bombshell Geza, and soon after his death takatoona vakutomhanya vakutogara mucabinet meeting vakutiita nhau dzekuamenda constitution. But panguva ino kuonekwa kunzi yava kuexpectiwa kunzi VP Constantino Chiwenga vachiita action, vachitaura panguva ino vachiita zvavangaita kustopa these moves. Panguva ino kuonekwa kunzi pane meetings akugarwa pasi again kuti vakwanise kuona kuti these remaining generals angaitwa sei nawo. Mashoko ari kuda panguva ino muZimbabwe zvinoonekwa kunzi the situation is now very tense, it is now very tight. Ameno kuti kunodyiwa rinopisa here. Bila comment section medu dzafunguro aimbo tudi pamusoro pechitiko ichi. Musangana subscribe or like pamwe chete noturn on the bell icon.